wavhurwa mumwedzi yaMungwete, wavhurwa mumwedzi yaUvheriana hazve, wavhurwa mumwedzi yaMungwete, wavhurwa times 2. Ready for marriage, woo! Wavhurwa Uvheriana hazve, wavhurwa ndokuti kuvhunya mauzhenge mwanzo ndiyakutsenge zvamina zvamina zvangwaya ozhete. Zvamina zvamina zvangwaya ndiye zhete. Kudutara Shereni akazipaparatsa iye ndizo apa ndakanyasa tora Shereni akandoripaparatsa ndokutora nekauzuru. Murora hatambisi marika ndiye akatora Shereni akaripaparatsa ndokuritamba nemauzuru zuroka. Iye ndiye kacho akandikechenura. Iye ndiye kwacho mwana wenyu akandikechenura. Marriage. Idzi ndikati wakanyenga dzinozikanwa kuti ngedzani idzi. Wakanyenga ndomudhilita, wakanyenga ndisiba, ndinozikanwa kuti ndakopa. Kutete ndakazobia kutata. Ndakabia kutete ndakabva apa kuti ndozoti eish